Zvakanaka Sabhuku. Ndofunga tiri vana venyu tese. Kusiyana mafungiro haisi mhosva. Mumwe anoda derere, mumwe anoda mupfushwa, asi tiri vana venyu. Handika? So ipapo ndaingokumbirisa kuti sevana venyu, handika? Uyo ari mumba uyu mwana wenyu, isusu wacho tiri kumuperekedza tiri vana venyu. Sabhuku taingochikumbirawo kuti shwa sezvinongoitika pese kana ipindi kana kumba kwedu ndine mukoma wangu anoendeuza inini ndakatondisiya pakakatouyawo last week ndakati kurambidzei itai mucheme mumwe wenyu itai rigariya yenyu ndo mutemo wozi kana muchipereka zvakafanana nemahwindi. Mahwindi munoona zvaanoita, anouya nemotikari dzavo vachitawo zvavanoita, handika havarambidzwi. Zvakafanana nesu ikodzero yedu kuti tiperekedze mumwe, nokuti zvino dai tatoshaika pano maitozobvunza Sabhuku kuti kuyi timu yake yaifamba nayo isina kana kumbouyawo pano. So ndesaka mationawo pano Sabhuku. Kutenda. Sorry Sabhuku ndikubate. Hapana chamunoregera. Imuri muri baba, muri vehurumende, hamusi wepati. Hamusi wepolitical party. Ndimakaona vanhu vachitokuakuza ikatoenda mapurisa kana papesa kana ukafonera vari kuGuruve namba tinadzo. Ufonera officer in charge wasvike pano. Muno Zimbabwe inonzi a multi-party democratic nation. Kureva kuti munhu anogona kuita political party yaanoda asina munhu anomubvunza kuti waitirei. Inini ndina baba vangu but inini ndoita political party yangu yandoda. Baba vangu vane yavo havandibvunze because it's my right as long as ndasvika 18 years. Imi hamuna right, imi njero muri Sabhuku yekuti munondibvunza kuti wapfekerei blue mudunhu rimwe. Because izvi zvasiyana nevhu ramunoti wagara apa pandisina kukupa. But party mumwoyo munhu anosarudza zvaanoda. But ivhu ndo ramunotonga imi Sabhuku kuti apa hapagarwe kana ndisina kukupa, kwete political party. Muri traditional leader. Muri baba vedu tese. Munoza problem yamakuita Sabhuku wangu ndeyekuti maakuchishandiswa semakomizane zano vakukurijusai value yenyu vokumhanyisai. Ivo vacho vari kumhanyisai vanofanira kuva vachigwadama kwamuri imimi because ivhu iri nderema-traditional leaders harisi raED. But imimi zvino muri kushandiswa naED but hamuna chamuri kuwana. Muchishandiswa nemunhu ari uko asina power. Imi mune power hamuitwe zvemavhoti baba. Manzo ED anovhoterwa achibva achienda but imimi muri vedzinza. Ana machameneza anoyai baba. Saka musa anovhoterwa papana. Imi mamvoterwe. Anovhoterwe munogara muripo. Ndezvedzinza. But zvino makushandiswa zvisiri ndikutaura zviri mubundiro remutemo weZimbabwe. But imi munovhetswa hamuudzwe mutemo weZimbabwe kuti mune simba kudarika machairman ezanu. What's chairman wezanu anovhoterwa. Imi mamvoterwa. Munotomuudza zvekuti ewe ndini. But zvino muri kushandiswa semapolitical committee ndimuri kumhanyiswa muchinzidedzai. Munounganidza vanhu motanga kuita slogan pamusangano waSabhuku. Hamutendero kuita slogan but muri kutoita slogan. Traditional leader. Ende makaona vakanzi vauya panapa vakapfeka marigari yavo hativarambidze because toda kubatsirana kuchemawo gamba redu. Ihembe dzekuchechi zvakafanana nekuchechi. Roma voya akapfeka yeRoma, weSalvation voya akapfeka yeSalvation. Sekuruka izvo zvimwe zvandiri kubva ndabva kuGweru ndafamba neusiku ndakati rega ndinochemawo mumwe wangu wandaifamba naye. Unoona? So pachivanhu chedu nepakuitawo kwedu. Good. Thank you.